Uyanditore zvanyanya. Zvepasirena chezvikuru. Hapana zvinoitika. What's going on? Zvepasirena. Kochiko nemisha. Foitwa sei? Handichazvigoni. Hapana Musati hapana Warohwa here, warohwa here? Naimelu. Ndomalevels azazvisvika here kuti unosvika pakurova mwana? Ndambomurova here? Saka munhu anongochema from nowhere. Kurambira wani kuti arudzi. Kuyo kambomusapota. Chii chakadaro? Vandomusapota. Like guys, can you tell me what is going on? Nyarara. Iwe nyarara. Nyarara. Aiwa, but usarowe mwana iwe, Handina usarowe kana mwana. kumugumba kana Aiwa, akambonyeba kuti wamurowa. Akangochema from nowhere. Ndinongoita munhu anokurova vanhu. Saka kuchema from nowhere. Iye haana kunyepera kuti anga achiri kutsapadza. Eh, of course anyeba daro but Saka manje akazongochema. anosvika unoziva kuti anogumira kusvika papi. Meno ndokuziya wakabva kurova mai chavo mai manje apa futi. Handina kumbomurova iwe Misha utaura chokwadi. Eh, chero aine problem yainayo but kurova hakusolve anything. Uri kunzwa here? Pachipamwe. Eh, pachipamwe siyako. Ndizvozvo. Kuchiko chazotatu tusvike pakuzorowa kana siso. Handizoti mese vanhu muri kundivengerei panapa. Aiwa kana haina tombokuvenga zvokudaro kana. Zvinzwa. Ndokuvengera chii zvangu? Eh? I don't know munhu wese ari kungondiataka mufunge. Aiwa kana hapana kutomboatakwa Nemi kuita. futi makativenga handizoti makandivengerei. Inzwa inzwa ndosaka ndabvunza kuti iwe siso kwakurovera chii chii chakakurovera? Eh? Vakurovera chii? Asi panotaura zvawataura zviri provoking. Kana. But you should respect her kana sisi wako. Unoziva. Ndinovarespecta but zvimwe zvacho muri kundinyanyira Aiwa, vakomana. kana- Nhai mukuru mukuita sei? Eh? Mukuita sei? I'm comforting. I'm Munondikisirei? just comforting you. Aiwa no. Ndikucomforta kana chii kana. Ndikuedza kukunyararidza kana. Iwe uri kuti ndakakuvenga ndoda kuti ndikuratidze kuti ndokuda kana. Ndinokufarirwa kwacho here? Nhai bamukuru. Chii? Mukuita sei kona imi? Aiwa musandinyaradza muchidaro. Aiwa kana imainini naye. Mungabva mai. Panapa ndozoti magara hamundifariri. Aiwa Ndichaona kana. zvekuita. Ndinokuratidza kuti ndinokufarira kupfuura mwana wese kana. Chero sisi wako chaicho hatombondide kupfuura iwe. Ah, nhai sisi, nhai bamukuru bho here? Kona naye. Iye apo zvokuti. Don't you feel my hands are not good. Aiwa, good yekuita sei? Mirai izvozvo, good yekuita sei nhaimi? Nhaimi good yekuita sei? Good yekuita sei? Chiko naye mutanduka futi iwe wanga uchichema pa ndoda kutokunyaradza kuti maproblems ese ayapera. Saka munhu anozokunyaradza ndiye. Nhaimi, bamukuru kuita seiko nhaimi? Mirai, mirai kanhai. Fidza. Sorry about that, baby. Sorry about that. Sorry. Please, forgive me. Nini? Mazoro wangochema chema utotsika mwana ndiki. Mary. Mary. I'm talking to you. What ni mwana mdiki kuchema kuuiza kudaro sokutanga wafirwa enda. Saka chakutaura nemwini wako. Andibvunza kutanga nini, andibvunza kutanga nemwini wako. Chakuchema chii ipapo? Ndinokuona. Fidza. Ndinokuuraya kuzvinzwa. Buda munomu, buda munomu. Uri mhuka yemunhu. Ha, asi Melo chii naye? Ndikutosha kuti mweya wamubata wacho mweya upi chaiwo chaiwo. Kusvika pakundibatira banga. Apa paandiona ndine munin'ina wake apa akuita kunge zifa aona something big. Ah, vakadzi vamazuva ano vaawika komana. Munhu kusvika pakuda kutouraya munhu nenyaya yekuti anzi andiona ndichitaura nemunin'ina wake zifi aona ndichiita something naye. Apa inini ndachitotamba hangu chiramu naye. Kungotamba chiramu naamainini chete munhu akutotanga kutogaira kutoti maybe there is something chiri kutoitika. Ah, weakness yacho naye yatopoka madzimai amazuva ano ari weak akomana. Chamu. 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 Dai. I'm not okay. Ndisitobata zvekurara, nditori nestress. What's wrong? Sha, kumba kwedu hakunomira mushe sha. What's going on? Ndanetsa nesister yangu. Nesister yako? Chii chaitika? It's hard to explain. Nyaya yacho hainyatsotsanangurike, but nyaya yatangira pakuti bamukuru wangu vaona ndichirutsa, saka vabva vandisuspecta kuti ndine nhumbu, bva vanoudza sister yangu. Ndatombovarambira, but ndasitanga kuramba achirutsa, ende ndo zvinhu zvacho zviri kuitika. Saka sister yangu iri pakuda kuziva kuti ndiri kurutsiswa nei, saka ndazongooverreactawo. Saka but tangongonetsana. Iyo sister yangu futi yakusvika pakunetsa nemurume wayo nenyaya iyoyi, saka I'm really stressed up, sha. Saka pavakuona apa, ivo wacho nhumbu yacho nayo? Ye, ndinayo, because zvandiri kufeela ka nekurutsa kwandiri kuita, plus ndane ndakaskipa period. Chamu. Ati babe? Ndikutaura newe, sha. Ndikukunzwa zvangu. You know what, babe? Ndakashaya kusikogarika, shasi. Ndakunzwa, babe. Ndakunzwa, but what you have to do, anditi, iwewe ingoenda unofesa sister yako, anditi? She's your sister, muri vana vemunhu one, hapana kwachatadza kumubvisisa. Iwe you just go and apologize, anditi? Semunhu mukuru ungobehave semunhu mukuru nezvaitika, kunetsana kwamaita. Hamungasungirani play zvakadaro. Mwana wamai vako angakuise kupi? And iwewe, okay, wandanzwa uchitaura kuti kunetsa kuteni, wanga wafunga kuti asei? Handifunga kuti tongogara tese, since wakani kuti unowakuri waready kundiroora, tongogara tese. Pasister yako handiti akatama? I know, I know, babe, but unoziva chii? Iwe uchimboenda unoita zvandakuudza, ndiri just act mature, ndozvinotoita kuti sister yako izokurespectawo kana mangwana mulife, andi? Okay, so you mean kuti ndonokumbira sister yangu sorry, then ndowandadzoka nendotova titakagara tese? So unoitewo apa, tikumboita zvesituation yatiri izvo, zvandiri. Saka unomboenda umbokumbira ruregerero, umboita unoita, nditi? And then tozotangira ipapo. I just want you to show her kuti you are a mature person, anditi? Kuti hausi munhu uyo anobva ada kuramwa kuti ndakudai, so ndakuda kutobva pamba. Of course I know what I promised you and I know ndichiri kuziya, but I just wanted to respect you. Okay. Anditi? Don't worry, Andy. Everything is going to be fine. It's like Usatye. everything, Cha. it's like everything is a mess. Hameno zviri kungoitika. Ndakupesana nesister yangu apa, nesister yangu takakura tiri close. Come on. Zvinhu zvese hameno zvazvingori. It's okay. This is all part of life, unoziva. Upenyu. But do you love me? I love you. I really do. I love you too. Ndotokuda I can't zvekuti- wait kugara newe. Serious. Ah, baby, ndiwe utori pabwasisi wemwoyo wangu. Really? Zvekutodaro. Deep down zvekutodaro. Don't worry, Andy. Ibhori kandinoenda, ndimbonotraya kutaura, kungoti sorry. Ndiyo. Ndozokuudza kuti vati chii. Ah, Kuti vati chii. Unongondiudza pafoni, handi? It's faster that way, ungogara ndaziya quickly rather than kuti ufamba kubva uko, iziya. But still mumba medu mudhuze, ndokunongoya ndingokuudzawo face to face kuti vanenge vati chii. And handichingoitira kuti zvino unoza ukanditexta, it will be faster, so ndokasika ndaziva, so that kana even ini ndiri kuno ndokasika kutorelivhika, unoziva. Alright. Yeah, because I'm also worried about you. I know. Bye bye. Goodbye, baby. Shit. Ah, ndoma mwana ari kutanga, mwana anogona kunge atozara kawa. Ah, yamahwani, mahora mahora mahora. Ndikubva. Aiwa, tsamhoresa, ndikubvunza, ndati muri kubva kupi? Mirai kana mai. Iwe, ndati muri kubva kupi? Kuinda nai. Hausi kubva muchamerewe. Kuinda, mangofungira kuti ndiri kufamba machama, asi munopindwa. Munopindwa what do you mean kana chiri munopindwa? Ameno ka ndikufamba mupaseji munibvunza ndiri kubva mubana mana chamu kuti maita sei. Mainini handimbodanzwa kuti mapinda mumba machamu. Zvekuti pamanzwa kuti mupinda mumba machamu, chamu ari kutotamburawo zvake uyu. Ari kutokwangwaya zvake. Inini I'm the one who is taking care of you. Iwe nasisi wako panapa handiti. Saka zvekupinda mumba machamu please handidi kuzvinzwa ndiro. Because chamu moda kutosasa munhu akutokwangwayawo zvake. Kalife kakutorarama ndekekutotambura. Iye na Fidza ndozvawafunga. Micha munin'ina ndozvawafunga. Ko ndaita sei sisi? Saka nhumbu yaunayo ndeye murume wangu. Iwe Fidza chokwadi ndozvawakafunga kuti inini ndounza munin'ina wangu panapa kuti chinjanisa. Ende zvitarisa wakuurayisa mwana. Iwe uri kutourayisa mwana ndomuurayisa nei? Chandomuraya nacho chii? Izvi zvekufungira zvakuita hazvina zvazvinobatsira izvi. Ukutondifungira zvinhu zvitori wrong zvisitombori izvo. Vasikana yaone, vasikana kekiva, vasikana yaone, vasikana novhura hombe, vasikana. Mai. Mamuka sei bamukuru? Ndamuka wamuka sei hako? Aiwa ndamuka hangu. Alright. Yatokura ka nhumbu mainini. Mairamba kuti hamuna nhumbu imi. Handiti? Apa imi maindinyiwa. Aiwa ndina nhumbu ini bamukuru. Maini mukaramba muchiramba kuti hamuna nhumbu munenge muchitokonzeresa. Izvi sisi venyu vari kutondifungira kuti inini inini ndini muridzi wenhumbu. Kubva pakati takangonetsana ipo paipa nenyaya idzodzi dzikadzi. Inini nasisi wako totori cat and mouse. Takasunana kudai hatisi kumbowirirana zvachose. Saka mukaramba muchingodaiwo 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 muchinzvenga nzvenga musinganyatsi kubuda pachena chaizvo chaizvo mainini ka. Munenge muchitokonzeresa maproblems asina tomboita. Ndikuziva zvandiri kutaura mainini. Ndazvinzwa ndikati handina nhumbu wani. Saka muri kutaura kuti maziso angu haachaona. Pamwe haasi Saka dumbu nderechii rekugutisa? Idumbu rekudya here iri kana kuti don't take me for a fool mainini. Mbudzi chete ndoinodya payakasungirirwa kwete munhu. Naiwe namo, hapana chawakaona iwe namo. Sisi. Sisi pipi kudii? Sisi. Ko ndakakutadzirai chii sisi? Ndiudzeiwo sisi. Chii chandakakutadzirai? Funga nguva yatoreba tisingataudzani tichigara musame house. Ndizvo zvakanaka here sisi? Ndimaigara muchikurudzira kuti tirambe tichingodanana.